Musunda Crispin ndiwe mandizvidza unonzi ni first name yako more blessing sagubata maoko tangamire nyaya yauya pamberi penyu namusunda Crispin achiledza mandizvidza more blessing. Nyaya ndeyekutora munda wangu uyandombodzako chitupa nemari yedare. Ahora tengo el Crispin. I'm sorry, Dad. I'm sorry, Mom. Mom, I'm sorry, Mom. Nini huyu ambuya wangu muzare kwa pasi. Muzukuru kwa pasi. Takabva tese kozipuni. Iwo akauzwa kuno. Isu tikaiswa kwamutasa tobata togara warurwa kumareni kwedu vakazwa gama ndokwakarohwa iyo nyamukure miti nyamukure saka panonga anongo yachingoni ndaingopa hwaimbuze kuti iwo munda wodii kumafura hakuna mafura ndobva taura nasekuru chikwapasi ndisekuru wavo ata sekuru tsvagirwa mukwasha wangu ndobva wataura kwapedzerana ndomaraidzwa kwaishemukwapasi azikuba vada munda urureka deka zakuza so asindakura tsakwasudini kufamba daidza sabhuku makiso ndiyandotuma ndisadure mutuma sabhuku munyati makiso kamusasa takaradzwa munda ndikaona ndobva tadini bvataona munda uya taona munda kazi munda ndadzokera futi kwaishe shemukwapasi kazi munda waona kati munda ndaona kazi aureka maona chidini chindipa zvinhu zvangu ndobva ta uya nehwai yangu uya nembudzi uya nemari yangu nehuku ndikazviendesa uyu ishe unorodza musabhuku takatoenda nawo ndovariko ndokazotouraya futi wakati achiuraya hwani iyo sabhuku kamusasa osabhuku nawo ndonyato futi zvaitika kudaro papera mazuva panopera vhiki ishe nobva daidza mabharani wake waishe shemukwapasi kamusa ndakatotumwa daizandikini ndononyora tsamba ndobva anyora tsamba kazinyora kuti zvakati mushemukwapasi ndotsamba yatakaya naye kuno kusvika mazondipa tsamba iyi kusvikira mazondinyorera apo pandakai makatobvunza munda wapohwa nani ikatapohwa naye shemukwapasi takazoya kuno kunachi pane musi takazoya futi naye shemukwapasi pana pamafambiro nyaya dzanozopinda mumadhara ndakasara ndakagara kuno ndimafambira kaita nyaya iyo then zvadaro vakomana kutocheka vakacheka mose kota hekta kupamba nemacheniso 2 vachitocheka kumunda iko iwo vanogara kumusoro vatona about kilomita vaunogara vakomana vari kucheka vakadzingirirwa musekutanga zaita panapa kechitatu kati handika nditakapedza nyaya ndobvaziko kechitatu vaina kunocheka ava bva vauya nechemiso yavo vachidzingirirwa komana vaishanda pamunda pamwe vadzingirwa daso vatora cheniso yangu 1 atima cheniso 2 vatora 1 vatora 5 liters dzepetrol dzazatomiswa kuti atiri ndicheke nemukomana anga nendande dzake nebhemba diki rekuchekisa bhemba rekutima mitirere then mukomana aitazi mari yemamandipa yai anga ri mubhachi $100 saka patatiza tasiya chi tasiya mari but patozodzoka pakusendi takuti tasvika mari yamuna uyu mukomana 1 akazosvika kuma7 takutosvika kuti pamibva avo awa 2 wakasvika ndikati cheniso kaza cheniso daisimaini vakasiya cheniso nebhemba nendande nepetrol uyu mukomana umwe wacho iye akadini akamhanya akaitako ari munhu vanogona kutaura zvakaitika ndandisipo wangu asi ndachitobva kwamukwapasi musi wacho ndikuperekedza chi maigambi akuzi nyamugure muzvare tatenda kwamukwapasi handinoona sekuru ndozvakaitika izvozvo wakatanga kurapera vana munyarira muda indodzoka kuti hapana kutemwa hapana kurimwa hapana kuita sei ndobvunza cheniso yangu acheniso akaisa kuyema
Rakunyara nyaya. Ndikanduma kana kanisa kuema ndiachana asi chakana kana kanisa kuema chaini. Kuzwa kuna kwesa sugar imo aichashandi. Takuda imwe nyowani. Kana ndonotenga ndega kuti anditengere. Ngozi cheniso kana kuna kuti ari kuti wondo kunzira iye munaisa sugar. Ngozi cheniso istiu ndakaita indogara South Africa ndiko ndakaitenga. Kana ivira ndina ma 382 rozima 382. Ndopana nyaya ndibaba. Saka iye ndikuyo tsvaka kuti zvangu mama. Kuti kana kapuwa munhu ngakapuwa naningi. Zviri pamutemo ndorege dzangu handizokurwa nemunhu zvozoraisa mangwara. Ini ndakoti akapuwa nani kana ishe mupasa ndakandikapuwa ndakapuwa nani akapuwa nelenzere akapuwa nechi woti proof yangu iyi mundande wangu ndodini ndosiyana nazvo chete chete asina kurwira munda wozikurwira munda zvozoraisa mangwara. Asina kusimudza mhepo wozozokwanisa ndakupinda kukwasisa nevana wangu nevazukuru wangu. Saka izvo kurwira munda handisikuzi. Kana akapuwa ngagarake handina problem nobuda ndoende ndotsvaga usamweya usina noise kuti kadwira mundaka ndonyaya dzachitora munozaona vana vakupenga ndonyaya idzodzidzi kuzopedzera vana vangu vakupenga vazukuru vakupenga vasimudzura mhepo saka ina asina kurwa ndikurwira munhu handisuda kana ikapuwa akapuwa ngadi ngagare ipapo indosumukangu zvandikuda changu kuti cheniso yangu ngandipe nepetro yangu 5 liters $9 zengerimo nebhemba rangu nendandi dzemukoma ndizvandokuda chete kana uri mutauro vake mundozoonizosake ndoenhamo mune zvakanaka asokumira nyaya mundee izvo zviri kutaurwa pamusoro imamo ini ndindirwa moblessing mandizvidza nyaya yavari kutaura ndiri kuingwa regai ndipindure mugore ra2021 ndizimugaro muchiri mutsiri mubhuku yasabhungori wari pano ndavainao andaishe mukwa pasi ngori nzvimbo iyo iri mubhuku rasabhungori machekutanga iri munzvimbo yechiri mutsitu iri village b. Ini ndagara imomo pakarongwa necommittee of 7 inowafidhi kuti vana munzvimbo iyo wapiwe nzvimbo dzekugara vachibatsira kuti kuchengetedza vanhu vanotema unobva pazuzi inzvimbo yemukadzi wesuzi nechiri mutsitu. Vandapiwa nzvimbo yangu tapiwa nzvimbo idzo takagara patati toita sei asi mukuba wano patakaita wakamusasa makusweka musasa ndomuita mukoma kwandiri takazivana pa2002 akabatawo nzvimbo yaakachibatira mwana wakanonzi Gabriel munzvimbo iyoyo tagara takaenda kwamukova pasi tichinotaura nyaya kuti tine minda saishe nekodzero dzavo nyakuti tapiwa necommittee of 7 vatanowasuma wachibva wati munhu umwe neumwe pakati penyu anouya nembudzi kana kuti mari inoita mbudzi ndisuma musumo kuti mugare panzvimbo iyoyo asi wada tapedza takaenda kuti kana wasuma ini ndakaenda ne$30 nemumwe munhu wemuzukuru wangu panext pay wangu wakabhadhara nekurimira netractor takatoti musha wangu unoona mwana wangu apasati parimwa chiwe netractor yawina iwewe uyo ndirimire pano kubhadhara nemari yemunda wechipiri wemuzukuru wangu takaenda nawo kamusasa tikatopiwa imwe mbudzi yange yagona kadumbu anonzi Diki uyu ndobva yaurayiwa pamudhara mukova pasi ini bandapiwa bandiko rangu rechidya rebanda uko pamuapiwa bandiko rake rebanda zvanzi muri wana wangu ene munodya kumba nemhuri. Tadaro tapedza kudaro takaenda kwamukova pasi ndina kadumbu uyu neuyu tikapiwa fodya inonzi yenhekwe zvanzi chiendai munoita chiwanzo kuti mukwanise kugara wakateerera zvakati tinonoita vakaenda pamuti wakati vazaita chiwanzo takarererwa chaichii zvikanzi chitangai nekugara vataita vatano wakadzima asi patari wakadzima dzedzemapamba taiti tikagaragara kwangubva kumunda kwaita mazuva ose kuenda ikoko unosvika imba yatemwa idonetswa pasi kuti imba inotemwa mapango izobva apiso denga rogadzikwa pasi zvakaitika kairi zvadaro ini ndakazoenda kumunda ndazonzi Kamusasa ari kuenda kumunda kwangu neumwe munhu wandaisaziva ungori musi wa27 September last year ndasvika pamunda ndakasvika joma makomana waitema rori pandati naitsano uri kuita panapa angaritezvanga anonzi Masuku zvana Masuku aiwa sana munotengesa munda here ndikati aiwa kwete zvatofana madhira tikapana munhu mukati mazvo ndikati aya ndichandiuza ndienda kuita ndikamusasa ane munhu wainaye ndikati wari ipi zvikanzi wari mukati mumunda mune miti vandapinda nekuzasi chatakazoona nemafoot steps epanga pafamba waruma andakuona pandaenda pakamusasa ndasvika nyumba pakamusasa ndasvika paine hwai yanga iripo yanga yakanaka yakakora ndichibva ndabva ipapo mandawatera kwashe mukova pasi vandasvika kuti paine hwai yanga iripo nembudzi pamudhara mukova pasi ndobva ndapedza kudaro ndobva tagara mandazoita ruzuva ndakaenda pamukova pasi
ndinawo madumbu apa neapa neapa. Patasvika patataura namuzara mukuru wapasi, muzara mukuru wapasi akanditi nyaya idzi ndedzekamusasa, ini ndichafamba here mwanangu, kuti paiva kana nyati wachiyapana pamuzara mukuru wapasi wachiya kudari kumwe kuti ndiyataura nemota yangu ndo yandiwasiya apa, ndinopaka mota yangu apo ndakainoka nokwana kafuka zvimwino muzara mukuru wapasi. Saka wazatanga tikambeya bhosi musasa uye pano bhosi mukabva pana kubaonesa vachitinetsa pana nenyaya idzodzo. Ndadzokera kundamba ndagara. Ndagara nawa ndazowaona kubva nguva yakasiya wachira chigomba chawo chetoilet. Ndobva watumira mukomana aitema ainzi Gijiza aibva kwamuzara mukuru wapasi. Anowa ndiye akati kuti iwe mandisvidza munhu wako unofanira kunge watengeswa. Gijiza iye. Kana uchini ndiri kunyepa, waikwa here kudzikumba kwa musasa newaikunu. Zvadaro ndakabva ndagara wakabva waita nguva wakabva wangoti tsakata mibva yenu. Saka inini munguva yese iyo ndanga ndisipo ndaiyogara kumacheka kunzi kwana Bome kumafarms. Ndazodzoka gore rineri ndakasvika bva ndakugara zvinokwa zvinenge zve2-3 weeks. Mwana wangu next door wakamusasa pamba patezvara wangu andakaroora panext wakamusasa. Kana itora baba ndona wakamusasa mwana wangu musikana. Ndiye akafona zvikanzi did one why wauya futi wakambengwa chinesa nemigore rapera taifa munyaya yakapera ngati wari kumbizwa wakafira kumunda nezorona nagabhuba ndasvika manati awati hazvina mhosva vandadzika kumunda kuya kuya vandasvika pamunda paya wanenge imwe mbeya ndakasiyana atogadzira kuti ndasvika kuti pasisina yato mapapa achakabva atakurwa ese bhaimona pamunda ipapo. Asi kumunda kwawakamusasa kune munda wawo iyo takabata pamwe chete hausati wamboka kana chidziva chimwe chete. Zvadaro ndabva ndasvika pai ndabva ndadzika ari masikati ndasvika paina urume watatu waicheka miti waine macheso ndiyati urume mabvakupi vaitobva kwahone hatiswe kuno taudzwa pana vanhu akamusasa ndiye sabhuku yenzvimbo ino ndikati ai chiri musi tinogumira kuzasi uko kumakuwa uko makuwa ekwamaendaenda atori kuchiri mutsitu. Saka nzvimbo ine ndiye sabhuku ngorima ndontunga kuno hakusi kwasabhuku amusasa. Kana sabhuku yakuse pana vahandizva handei kumba kwake vatakwira mumota yangu inokomana watatu 1, 2, 3 vadaenda pamba pakamusasa vasvika kamusasa asika gagumana wakakanga auya mukomana mukuru vandati mutsanangura chazvikanzi ko munonetsana chiko takauziva ikati baba mimi pa2002 chichamunonetsana takati inyaya yemunda wangu achaitara vafona kuna baba wacho wakanditi iwewe ibva pamba pangu wozotondithiretera ndikati wongoti ndibva pamba pako yoruya kumunda kwangu sei. Saka ndondichesei wadi kuya tataura takatarisana vandona nokumhangarira kwamambo undithiretera ndikati aiwa imi ndimurisa kumunda kwangu mune kwenu. Zvadaro ndabva ndadzokera kumba kwangu pandaripiwa mapichisi pandadya mapichisi nemakomana wangu ainawa vandaenda kumba kwangu mangwana masikati zvikumaraundi wanoko vandati ndaidzokere kumunda kwangu vandadzokera futi ndakadzokera neapa nevamafana vadiki kuchikoro tatina takasvika futi varume waya akamboti achacheka vachiti achacheka handizvikurisa nevanhu watasvika wako vari kucheka futi ndati varume akataura nawo ndirapo akati ko zvatakambota kuti musacheke panapa nhasi madzoka futi chii kanzi tiri kutsvaga mai tiri pabasa wakaita machereso wamangani maini iwangu wari watatu zvechokwadi ndakarwisana nawo handiti kunyepera imambo nekuti ndinochokwadi tiri pamunda panoda kuti utoshinga nekuti unenge uchitorwisa usingazokurwisa nemunhu wanofunga kuti ndiye wako chaicho wachibva watiza umwe wacho akasimuka necheniso yake umwe wacho wechipiri akasiya cheniso. Asi pandakadzika kumunda uko ndakanga ndadzika nemunhu weema wandakandine anonzi Ema Monti anga ari muvillage bebiso nokuti matimba akaita miti pandaza kuti inini ndichasungwa because ndiri kubva 2021 nditosvika pamunda ipapo ndinozikana ava itema havazikani musha kuti kwamaendaenda kwacho kuvillage kwamaendaenda kuri kuchiri kudevils pass nekuchiri mutsitu hapana anoziva nezvewana vanoziva ini kuti ndiri munda wadaro wakabva watiza wasiya cheniso 1 vandaitora nepetro yakutaura zvichokwadi 5 liters ne5 liters yeoil nemacheti inonzikwa chamukwata rinenge rine hoka rakadai tazvitora ndakabva kuti inini nyaya zvayaita handichaperi pano ndikandiri kumba kwakamusasa ndasvika kuti kamusasa kusina vandati no ndaenda kumapurisa unyazo ndaenda kumapurisa ndandaripota nyaya ndoka ndakapiwa tsamba ine mapurisa unopa wakamusasa asi handakwanisa kuwapa tsamba ndakazwa mumwe munebha kuti akabva vazowafonera vandasangana kunyazo vafonera mutenda vasvika vandasangana kwa nyaya semasangana andaita munhu ndinotimirisa zvakaita avhanzi tsamba yenyamina inini haina nzvimbo yairi kunongedzera muchimutsiti kuti pande papi chekutanga chechipiri nemapurisa haina futi peg yairi kutaura uye tsamba iyoyo
payakabva kuofisi kwayakabva dzokera ina bhozi inoti inovhenifaiwa ikoko kuti pana padaunwe lenzi bhozi chiri mutsitu nesimba nedevos pazoenda lenzi namambo wakabatana nekadzi wapemba kwemimba wadaro wakabvunza mubvunzo wawo echeniso baba avo mapurisa kuti uida musungisa ane cheniso yavo mapurisa akati ndisva cheniso akaenda pano nezuva indasvika necheniso ndakati mapurisa kuti cheniso ndoenda naye kubhaisi yangu vanhu vasiya cheniso patatichadza uirira sandoita sei zvanzi iwo tora cheniso yacho uendese kumaofisi eema ndoazira kupinda handizivi maofisi echi eema zvikanzi iwo unoenda parusape chingaira beauty unotsvaga ofisi kana zviri nyore unoenda nemacheniso iwa kupi kuwanhu kuema ndikataureni zvakanaka saka macheniso iwa ari maoko meema ndo minzvimbo nepeturu yavo nebanga ravo neoiri yavo ndo mafambiro akaita nyaya yemuda uchangana yaikuti azo wakasvika pakasungirwa pakamusasa waindakaya naye chikoti sekuri vakura wada kuchengeta wakati uya nembuzi waindisa zvitoda ndinoda dzekuraya saka wayanga nezavo nyaya yekuti anzi pane hwaya yakasvika kuramusakuri waikasvika kwaishomupapazi ndakandivadza kuti not talking is looking. Now the report kuti pakaitwa chi double allocation and yakaitwa nani naiye kamusasa ima inonongedzerwa sei akakunokunongedzera ndiani sawa ishe mukuwapasi wangaziye sei kuti kwakati nekuchembera kwavo pakati akaita double allocation ndiye achitoziva kuti akaenda neuyu akandopuwa apa akazoenda nemimi anopuwa ipapo ndiye panedi pane dambudziko pamusoro imambo ndinonzi Isaac ndinobva kuChimusitu ndinogara pastand number 2 paChimusitu pemiti yangu yeChimusitu ndakagara ku 1982 Chimusitu 2016 nekwando wangu waita wana muChimusitu takagara pasi sememba yevidhigo nevidhigo mamutembuti tikatora vana vedu vadiki wangu waroora nekuti muChimusitu mane mavhendors angangoyangogara pese pese munzvimbo yenyu saka isusu sevana tabvatana kuti nzvimbo yedu yakudiwa nevanhu vasingazivi mambo edu vari kure nyaya yetingarambe ticheka wakudzokora nyaya zvatotaurwa kudhara izvo zvatotaurwa kudhara handingarambi tichiti zvatotaurwa inga zvatotaurwa kuti pakaitwa wana atozvitaura wana wakanzi ndopaapuhwa nzvimbo pasaidi bani uyo achiisawo mwana wake zvese zvataurwa izvozvo saka uyu manje achienda kunani kuna sekuru pekuti andotengese pake akundotengesa peuyu saka haurambi kuti tichimbodzokeera the same pamusoro echangamiri inini sekuru wakanditi ndiuye ndiwamirira kuno ndichakwanise kufamba wachiti nyaya dzawanotonga kumaraini hapana unouya padare rangu pasina nhumwa inozochidza kwachangamiri saka iye wakatotaurira muChimusitu kuti kamusasa ndiye ziso rangu ndiko pari zvino wadaro saizvozvo wakandidaidza sekuru wachiti Kadumbo Isaac na Mandizvidza wauya wachiti wakuda munhu saka wati wabata kwakurungundu kudhizilewe wari wahiyo saka iwe unoenda unoone kuti wakagara sei ndataureti sekuru zvipatatsika pandaona wari wahiyo ndibva ndazokati azveshuwa ndaona waripo sekuru wakati ai wanofanira kuti wandipe chimisungo pandakadzoka kuti ndinowaudze ndakabva ndasvika kwane vanhu vawanda yavhileji wawana wakutotema wakawanda ndikatano sekuru chii ndasvika kwane vanhu vakadini wakawanda zvikasaiwo vanowanda kuita sei iwo wauya kundikumbira vari wangani vari 2 asi saka kana zvakadaro toita sei
zvakasawandaveswaibongabvise misumo taura kana allocation yawawa kana usataure nauyo taurire allocation yawayo kuti afamba sei ava vakarejektwa nashe kubudikidza nekusabvisa zvaidiwa nashe wakangwaita munda iwoyo iwo wakaisa wakangori munda wavo wake uyu kwete uyu wakawanda ipapa apa tikutaura apa pauri kuti pakarambwa ndito panenge akanongedza uyu saka paigozondorongedzerwa umwe sei aiwaoti anoramba sei ishe ari kukoziso rayo ndo pakaita mira pamusoro izvi inini tisaita izvo tiri kutungamira tiri vhiti itabwaka pamusasa uyu takatomupawo mwana wake ari kuuyawo senext door kuti tigarisane newamwe ndekuti gara tega torowana neurayana vadawo muvakidzana saka isusu takabva tiri pastand number 2 tichienda stand number 2 extension tiri musitu saka zvaari kutaura kuti takaenda tichizi takandosuma tiri 2 isitaira tiri group 16 iri pepa rikabva rakanyorwa kare kutambidzawo mambo neiwe wangori zvareka kuti yatobuda pachena uyu ndi akandoita double allocation pakapuwa chi uyu saka iwe unoenda kuraka musasa kuti anokutsvagire pamwe chi mumwe munda ubve pamunda pani peuyu nekuti uyu ndiye akatanga kuaroketwa according to the list iripo iwewe avo vanondokutsvagira chi imwe nzvimbo kana kuti iye nzvimbo yemwana wake iyeyu ndo yavanondotora iwewe nekuti ndiwo akadya chi zvinhu zvako saka dare koti tapedza atopa judgment